Tiyani timve. Icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nyaya ndoda kutaura pana pamuri ya Zimbabwe inyaya yekwamambo nyanya yamaropa yekumount Darwin yandakataura yemurume kutema mukadzi nedemo rake ari mukati mekutema kudaro achibva apisawo boundary fodya hanga uri munyatiwa kuti vanhu pavachabuda panze vachiona kuti fodya iri kutsvapwa vachazenge vaziva kuti murume atema mukadzi asi zvazoonekwa kudaro muri ya Zimbabwe mukadzi uyu afa vanhu vakakwanisa kuti aendeswe kumapurisa aendeswe kuchipatara ndokuisiwa mumochari ari mumochari kudaro pane mhepo yakatanga kubuda kumahama yemukadzi nehama yemurume but mhepo dzaitaura chikwadidzo dzaitaura mashoko ekudizvo muwardrobe umu mune zviripo asi mashoko andotaura ndeyekuti pandakuurawa inini handina kuurawa demo razondipedzesa asi zvotanga kuitika pandiri zvekuti ndaurayiswa nezvinhu nemurume wangu asi mukatarisa muwardrobe umu muchaona kuti muwardrobe imomo mune gate ndo mune ropa rangu mune gate rakazara neropa mukatarisa imomo muchariona murume uyo wamukova KB pazoitika zvinhu izvi akazotaura mashoko ekuti izvo musavhura rimwe dhori wardrobe munhu asati auya muri yeZimbabwe mutumbi usati wasvika vakazama kuda kuvhura mamwe madhozi achibva vhurika 1 dhori karamba ndokuvhura chikuka key mukaenda paNational FM WhatsApp channel muchaiona wardrobe iripo izvezvi mobva maona zvakare kabhegi kaya kari pamusoro kane jira tsvuku karipo zvakare ipapo zvadaro muri yeZimbabwe vakanga vakakutya pane Dore wardrobe muning'ina wemurume wemufi avhura ari kuti bhozho ini ndavhura changa chiitika pandiri ndechekuti bvudzi dzangu ringa richifamba nekutya ndikati kutya inyaya yekuziva kuti magara muchiziva kuti manzi makamira kudai ari kuti chandaona chete zibhandi rakakora rababa mukuru amuna chimwe chinhu chandaona so zvaitaurwa nemhepo izvi yekumurume neyekumukadzi handizivi kuti zvinoonekwa nemaziso edu here kana kuti zvinoonekwa nechii nemweya mutsvene uyezve bhegi ranga ri pamusoro iri rine jira dzvuku iri ndichirisumudza inini handina kurivhura but pana murisimudza ndiri kunzwa rakareruka so izvezvi mutumbi zvawasvika pamba apa wamuning'ina wamufi ane kasaundi kaanzwa kekuti anenge anzwa sokutaura ndokuenda pedyo ndokusenzive padhuze vanhu vakamuti chii zvikanzi mirai bhazi utarisa mukofini ndikuona kuti munhu ari kubuda ropa murumu nemunzeve uyezve ari kuchema havasi kuziva kuti zviri kurevei mutumbi mushakabvu ari kuchema ari mukofini izvezvi kuti ari kuno kwandiri kuita ari kubuda ropa ari kuita ndo zviri kuitika mutumbi uri kuchema saka havasati vachengetedza havasati vaviga mushakabvu vari kufunga kuti nhasi ndo zuva rinochengetedzwa achachengetedzwa pamba ipapo ndo paachachengetedzwa asi muning'ina wemufi ndiye avhura dhori yariya ndavhura dhori yariya hapana gate riri kutaurwa ririmo hapana gate riri kutaurwa ririya haana kuriona vanhu vanga vachibudirwa nemushakabvu vachitaura nezvokureva kwemushakabvu vachiri kubudirwa here aiko zvino vasi kubudirwa but varipo ipapo varipo so vanhu vasi kuziva kuti zvinoonekwa nemaziso enyama iri kaunti chibati mutumbi waitaura uchiti iwo ropa rangu inini ndo mariri mune gati rakadai ende iye murume uyu akasiya taura zvakare kuti musavhura bupi musavhura vachida kuvhura kii kachikoka vasovhura zvinharo ndokuona mungori nezibhandi zihombe asi zvimwe sisa zvina kuwanikwa uyu muning'ina mushakabvu avhura uyu murume kwati mudzimai mukadzi ndiye aenda kunovhura ndiyavhura dhore wardrobe yese aonei mukati aona ngona mune mumwe mamune hembe dzemufi aona chinhu chaona zibhandi zihombe rababa mukuru zibhandi rekusungisa trauzi zigobvu Zimbabwe ko avo vanga vachibudirwa nemufi vachitaura kuti pane zvirimo muwardrobe ndo patamirira kunzwa mukoma KB ipapo kuti izvo vanga vachibudirwa apa vachabudirwa futi here kana kuti pane kumwe kutaura kuchazoitika kuti aiwa zibhandi iro vamwe ndiro raitaurwa here kana kuti zvine maonero anoitwa nekuti zvinhu zvichitaurwa izvi zvinonzi aibuda ndiye mufi aibuda kuhama yake obuda kuhama yemurume zibhandi rakamboita sera muri kuti zibhandi kwanzi rakakora baba kuita ungere mapurisa sengere mapurisa revakomana vagaragara vanosimudzira makwanisere kuriposta paNational FM WhatsApp channel asati riposta mukoma KB toda kumboona zibhandi kuti ndio raitaurwa here nemufi bhandi rangu mune bhegi futi ka bhegi rangu rega tinzwe mashoko kubva kuvasawira vedu veMethod HR-niyo 12 minutes past 11 tsudzirai chimwe papa Isabel icho kwade muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzira tiri kuitika matima newesenyika ino
paka muvakidzani wegokwe Zhombe Beyond, deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yameni wo varoi havana piro mumba iwe Zhombe iri kuti kudini. icho kwa demo ya Zimbabwe rikanipenda pinandira mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana kutsudzura dziri kuitika matima nose nyika ino yaendoda kutaura pana pamuri ya Zimbabwe iya yakaitika mukati menzvimbo inoshedzera kuti Zhombe asi ndiri mukati mekuiri pane kuitaura regai ndingoti izvo kune murandakadzi akagara nemurume wake mukati menzvimbo iyi ndokubva asagoroorwa ndokuita vana vatatu vasikana vaviri nemukomana mumwe chete asi murume nemukadzi vakazonetsana mushure mekunge izvo murume ari kunzi iye haida kutora barika kana kuti aida nemumwe mukadzi aikari kugara munzvimbo iyi mukadzi akashivadzira kuti inini handiparikwe handiende papiri handigari nemumwe mukadzi ndinogara ndega chikonzero ndakavaka ndega asi kana kutora mumwe mukadzi ini ndakuyenda mukadzi achibva bula achibvaruwa pasi nevana vake murume achibva sara pamba Daniel Oshuwuri Benefo wakachweva zvadaro muri yeZimbabwe murume akaramba achigara ega mukadzi achigara ega murume akaramba achigara ega mukadzi achigara ega kusvikira vaita 3 years mumwe nomwari kwake murume ndiye akazotaka kutora mumwe mukadzi asi murume pakatora mumwe mukadzi asati atora mumwe mukadzi akavaka imwe imba pastendi ipapo ndokubva atora mumwe mukadzi ndokumuisa pamba apa ndokumuisa muimba kwete yemukadzi akaenda asi imwe imba asi imba yemukadzi uyu yanga yakangomira pandakamubvunza murume anoreva kuti izvo ndiri kuzviziva kuti imba iyi ine muri dzichikonzera sati panana kupuro Right? ndosaka ndatora nosana ndiwachira kundibikira kuti ndikwanise kuenda kubasa mune zvakanaka asi imba iyi kuimisa apa zvinoreva kuti ndiri kuziva kuti mukadzi wemba iyi aripo chikonzero zvinonzi vanhu varamba nadisotitoito Pa3 years dzavanga vari paseparation havana kupanana gupuro. hapana kuonana gupuro asi vese rugara futi same village Yes. zvadaro mukoma KB mukadzi akazoita munhu wekudanana naye wekuwadzana naye munhu wandiri kutaurayo muri yeZimbabwe ane basa raanoshanda munyika rine zita Boyfriend yacho. boyfriend Yaidana nemudzimai. yaudana nemukadzi uyu boyfriend ifa aisimbisa kusvikira yakumanikidza kuenda kumba kuvabereki vemukadzi achiti 3 years dzakawandisa mutemo ndinouziva uyu ndakutotora uyu Right. ndakutotora uyu Ndakukanda vabereki vemukadzi vakambosvika pakumodivhaita imba kumodivhaita rumu vamwe vachiti zvinobude here vamwe vachiti aiwe unai makore vamwe awanda vamwe vakati zvaita sei kusvikira murume uyu aenda pamba ndokuzivikanwa but pakaendeswa mari pamba pane akatora pane asina kutora mukadzi akaramba mari hana kutora. amai vemwana akaramba mari Havana kunonga. havana kunonga baba vemwana uyu vakashayika asi kune musarapa vana asina kugara nhaka yebedroom asi anozivikana kuti zvese zvinoitika pambapa ndiye anoita sei ndiye anomiramira ndiye akatora keshi wozani kuno nkumbulezi tata ndobva tata baba ndobva tora mari achibva kanda muhomwe panodziya Yes. ndobva tora Mari yamuri kutaura iyi irora here. irora yekuzozivisa vanhu kuti nini mukadzi uyu amukadzi wemunhu kubva muna mai mhofu kuenda muna mai dhewa Right. zvamaiziva zvezvo apa isemu village chese chiri kuitika pambapa chiri kusvika apa Okay. murume akanyarara murume hana chakaita kana kubvunza kusvikira murume uyu azotora mukadzi kumba uku ndokunomuisa kumba kwake Vakugara vese. vakugara vese murume uyu anoenda kubasa murume uyu kana achiuya munzvimbo ndivamwe vanhu vanorespekta kurespektwa kunzi mavazivera kuti vanoshanda kopi vanotane zvei right ndobva anyarara auya patotambwa chimhandara chokusimbisa cheche kuti uri nemutambo nhasi muroora alenda vatamba tsikabapiro eriwo zana tsikabapiro eriwo zana tsikabapiro vachivhishika unozarika chibhandira mukoma kepi panenge pachirowa beria amana bataimana chitambe zioni zvino zvina kumira mushe pano pachirowa majaivhe ndobva majaivhe mangwana kuseni murume achibva piwa imba yake anga atora wiki yake iyi wiki yake aine mukadzi wake mukoma KB regai ndikuzivisei mukadzi wemunhu
hakuna chinhu chakachipa panyika sokutora mukadzi wemunhu. Why? Anobva mumba makabhadharwa hendi kudhara, hembe dzanouya akapfeka dzakatingwa kudhara, chikafu chaadya chakatingwa kudhara, imba yakabhadharwa hendi kudhara, chikafu adya kudhara, chake kuuya chete mutenga dhingi moenda kunotamba. Baba Isabel, muri kuti hapana zvakachipa sokutora mukadzi wemunhu, pane mukadzi wemunhu akatorwera apa. Mirai titaure kuba tiri kuenda. Asi pandiri kudarika napo, be careful, uzonzwa kuti kuseri kwacho kune chii. Regai ndikubatei muromo. Ndati hakuna chinhu chakachipa kutora semukadzi wemunhu. Zvese zvakaitwa kudhara. Zvadaro mukoma KB, vanhu ava vakapiwa imba musi wa 14 February. Unyoro huno. Nasi ndi 20 February. 20 February. Musi wa 20 musi wa 14 February. Ndo pa vakapiwa imba. Musi wa Valentine. Zvakaitika zvakanaka. Musi wa 16 mukoma K, musi wa 15. Murume uyu haanzwisisi kurota here kana kuita sei. Akapindirwa mumba nevanhu vange vakapfeka sekuti mamaski kana vakavhara kumaziso. Murume akapindirwa nguva yaiti ndiyo nguva yekufara nemudzimai wake. Ndokubva arohwa, zvekukwaturwa musana, zvekukwaturwa nzira dzaanoshandisa kugara nadzo. Nyaya ichibva ripoto kumapurisa. Zuva ramangwana acho zvakare, murume ndobva avingwa zvakare, ndokubva arohwa zvakare nevanhu vanga asingaone zviso, asi achitoona kuti avo vanhu ava, chero mukadzi anopupura takaona vanhu ava. Zvadaro mukoma KB, murume achibva takurwa akaendeswa kuchipatara. Vekubasa kwake vakatomboti dai ari kubasa kwedu chikonzero, ane kubasa kwake kwaanosevenza kune sita. Mataura kuti anoshanda musivhu servant, anoshanda muhurumende. Icho kwadi. Mungakwanisa kuti turi kuZimbabwe kuti ane basa rei? Ndiganasi. Msoja. Okay, all right. So zvadaro mukoma KB akazotakurwa ndobva aendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara mukoma KB wa musi wa 17. Aendeswa kuchipatara musi wa 17. Ari muchipatara kudaro mukoma KB musi wa 17 akaendeswa kuseni. Usiku kumapasi 2 dzeusiku ndo mai vovo achiridza mmere achirohwa. Maiwe ndiye akazokwanisa kuudza vanhu vemuchipatara kuti ndiri kuitwa sei. Zvakaita kuti manesi nevarapi vangari pajuti usiku vatize but vasina zvokuita sei zvavari kuona. Nevamwe varwere vari padhuze vanokwanisa kudzika mabhedha wavo vaiko. Ndiri yasimudzambata tirove pakatsika-tsika. Vandiri yaiwaiwe dokundira handiri yaimayikani iwewe handiri yaiwaiwe reporting to the angel Nicodemus, Mother Mary, Simon Peter, Leviticus. Tapio. Almighty is binding for the bitter and pro. Afana to the Pakistan of Mambo. Jumanda Wakachuemba Kebelekiata. Simply the Horomite. Tell you what you would be for. Walk out web. Simply Horomite. Denioroshi. Akioroshi. Airi. Po. Rigiti. Kupinda zangu mukati menyaya yandinoshevedzera kuti paka kana nkai right. Muri yeZimbabwe inzwa ipa ndapindira pankai pane nyaya iripo pankai ndeyekuti kune vanhu vakabatwa vari mumunda wefodya, ari murume nemukadzi. Ari mumunda wefodya kudaro akabatwa achiita cheupombwe. Akabatwa achiita cheupombwe nemudzimai wake, asi ari mumunda memunhu. Abatwa kudaro, munhu akavaona munhu aitokirosawo nemumunda imomo achienda kwaanoenda. Ndiye akaona kuti vanhu havazoni zvavari kuita izvika, ndokubva amhanya kunoudza vanhu varidzi vemunda. Zvikanzi ndadarika nemumunda menyu, but zvinhu zvandaona mumunda menyuka
handisi kugutsikana endai mumbonoona kuti munogona kuona zvirimo here. Ndo pakaenda mumunda imomo mukoma KB ndokunosvika kuwanike murume nemukadzi vatori busy vari kuita zvinhu vari mumunda umu. Ndobva murume nemukadzi nemwanakomana wake mwana achibva ashedzwa kuti enda unoshedza Sabhuku nevagari vomunzvimbo munomu tione kuti toita sei. Sabhuku achibva uya ipapo, but zvavanga vari mukoma KB hapana ngakapfeka pakati pavo, kwete kuti vanoenda vakapfeka hembe votora hembe vomboisa pasaidi voita zvavari kuita. Vakatobva kumba kwavo vasina kupfeka ende kumba kwavo about maybe 1.5 kilometers kubva kumba kwavo kuenda kumunda uko. Ndobva vanzi ngatimirire kuedza, hatifambiri vanhu kadai sekwakaedza. Ndobva kwaedza mukadzi chakaita kutanga kuchema achiti ndakambozvitaura neni kuti hazviite sei zvamaita izvi hazviite izvi. Zvikanzi nemukadzi murume wangu ndiyakaenda kutsvaga mishonga, takarima fodya. Tarima fodya iyi kwanzi fodya tisati tanga kuitengesa tinofanira kuenda mumunda wemunhu anozivikanwa akarima fodya yakawanda tonoitira zvinhu izvi mumunda imomo. Zvimwe zvinoitwa chandiri kuziva ini chete ndechekuti kuita bonde tiri muno, but zvimwe anoziva kuti murume wangu, then tozoenda kumba tichibva tabatwa. Saka kubatwa kuti ateko zvinozvi pavaitaura pa vanga vachiri mumunda imomo. So murume akabva taka kuti iye maziso angu haachaoni zvakanaka. Zvikanzi nemukadzi maonero angu zvinhu zvizvi zvatikanganisika, munokwanisa here kufonera akakuudzai zvinhu izvi auye panapa. N'anga ichibva yaramba kuuya. N'anga mushure mekuziva kuti vanhu vabatwa vawanikwa vari mumunda mono yakabva yaramba kuuya. Vanhu vakaonekwa usiku vakarara varimo vakachengetwa kusvika kwaedza 6, 7, 10, 11 kumapasti 4 ndo pakazotsvagwa umwe mubatsiri ari kunzvimbo yekuHarare asi asiri yemubatsiri akaita zvinhu izvi. Ndobva pavaudza kuti ndozvaitika, but zvakuitika panapa ndezvekuti takuita senge tiri kuona mhute vese nemukadzi vanga vasisaoni. Ndobva aenda ikoko achibva achivedzera kuti mushonga wamakapiwa panapa mushonga wedu isi wekuti munogona kutora zvinhu zvevanhu asi hamuna kupiwa zvakakwana, zvakashota maifana munotambudzika kumberi uku. Zvinhu zvamakapiwa izvi hazvina kukwana, ndokusaka makatomira kusvika maonekwa pano. Munofanira kutoziva kuti nzvimbo yamuri kusvika iyi haisvike munhu muchaita zvinhu zvenyu kusvika masvika matese mapedza. Uyezve zvamaudzwa izvi pane zvinhu toda kupedziswa nenganga yacho haana kukupai zvakakwana apa makaenda kumunhu anodzidzira. Yes, so the way forward toita sei? Zvikanzi kana mati nditenge basa inini handisi kuenda kumberi nekudzidzisai basa iri, ndakutokukoshonerai kukubvisai pazvinhu izvi. Zvamaita panapa ndezvekuti chamakusara ndiye mhosva yekuti mabatwa muchiita cheupombwe mumunda memunhu kwaSabhuku namambo yanyaya muchanobhadhara. Zvandichagona kuita pano ndezvekuti mubude muno muri munhu akafanana nemazuva ese asi mapara mhosva. Ndokutorerwa shamhu mukoma KB yavakachashangiwa vese varipo 2. Zvikanzi izvo vanofanira kupiwa hembe dzinobva kumba kwavo. Musanzwa tsitsi yekuti mutore hembe dzenyu mufukidze vanhu ava. Hembe iyo kana mafukidza yenyu ngavaende nayo zvachose ende vachisvika nayo kumba ngavaipise kana kuti imi musaishandise. Saka tumirai hembe dzibve kumba. Kwakatozotumirwa hembe dzakabva kumba ndobva vapfekedzwa hembe vachibva vaenda kudaro mukoma KB. Ndobva vanzi vari kudiwa kwadira kwaSabhuku vaenda kudari kwaSabhuku mukoma KB vari padambo kadare raSabhuku mukadzi achibvabva. Mukadzi akafira padare paSabhuku ko airwara here asikatorwari achitofamba zvakanaka vari padare paSabhuku. Mukadzi kwachibva ngosumuka achindiri kunzwa kuda kurutsa but anga ari munhu akazvitakura ende mwedzi 3, 4, 5 mwedzi mishoma imi. Saka pakurutsa vaiti izvo munhu akazvitakura aripo padaripo pakatogara papo munhu akatozotakurwa achiendeswa kuhospital but vanoona nemaziso vangatozoona kuti munhu uyu apachisira ende poshuwa pakaendesa kuchipatara vakatosvika chionzi maweni munhu akaita sei nemunhu akafa. Apo murume asati atongwa nyaya yake yekuti akaonekwa achiita bonde kana cheupombwe mumunda memunhu wacho waaita naye ndiyafa. Hapana kumira zvakanaka. Ndechekupi? Nkai muri kuti kudini kwavadiwa vateereri. 18 minutes past 11 nyudza ikecho icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba wamukaseko wamukanda beyond deep down beyond deep down beyond deep down yeah emenio varoi havana piro mumba iwe
handetone chokwadi muri yezimbabwe ndapindira ndiri mukati mekufafedza mukati mekutsudzura wamukazekwa Cecilia Banda pamukanda bhutsu ndinozva chimuti wakachibata paka headlands usape chiri kuti kudini headlands ndidzure nyaya iri pana pamuri yezimbabwe vakuru kana kuti shona nezwi rechivanhu rinotizwa mbudzi kuberekera pavanhu hunzi ndidzingirwe imbwa right vakawanda vakasvika pakuzvisungirira vakawanda vakasvika pakunomwa poison nenyaya yekuti dzikavaremera vane vanotaura navo vanodzipedza vega dzikavakurira votobva vabva kupedza upenyu panguva iyoyo asi vanotizira kuvanhu voda kuvabatsira sepachimuti yauya nyaya ndei vanhu vapenyu varipo vari kurarama izvezvi nditsudzure nditaure fafaidzai mukoma KB pana baba vakafa kuheadlands ndiri kukumbira vagari vekuheadlands ngatifambidzi naye nefenyuro ndenyu 0713938538 WhatsApp number ye National FM Radio. Pana baba vakafa rimwe gori kasi kangana 2017-2018 baba wachibva baba pavakafa baba pane mukadzi anga akaroorwa nemusha wake munzvimbo ishi asi neine ukama na baba vakafa pakafa baba parufu rwababa ava pane mwanakadzi atori muroora kune imwe nzvimbo atori kuramai kune imwe nzvimbo asi iri nzvimbo imwe chete akataka kumanifesta chisinge munhu akuroora nebrain achitaura sera baba wakuti ndini nengi achibuda pamwanakadzi uyu asi sere munhu achibuda pamukadzi uyu isere munhu atofamba nemumwe musha sokuti inini ndafa mwana wekwangana vauya parufu otaka kumanifesta achibudisa sera kuti ndini isisina kukama Yes. vanhu vakati chiko sikanzi aundisika kurura ninjeri mutarire mone vanhu vachibva nyarara mwana akagara achizviite kokoko kusvika rambwa nemurume wake kuti zvaari kuita kwete ndobva aenda kumba kwani kwaamai vake arambwa nemurume amai vakafirwa nemurume uyoyo vasara vari chii shirikadzi murume afa izvezvi kutaura kwandiri kuti amai vanga vachigara nemwana aibudirwa nemufi waasina rudzi naye akabva aruma mai vake dama zvikanzi iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita achiruma mai vake pakutanga izviti ndibhosho iye asina kukama nabhosho apo bhosho akafa iko zvinozvo aruma mai vake achiti ndine bhosho wakandidya iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita nyaya ndikutaura chiri kutodziya amai vari kutodhireswa ronda mwanasikana achibva atosungwa ndikuenda maoko emapurisa izvezvi amai vari kutodhireswa vakatobviswa mastitch asi nyaya iri kubuda kumba kwevanhu ava ndinyaya yekuba kwabhosho kuti mwana ari kuti izvo ndini nhengi ende iwo ndokandiuraya achitaura mai vake ndoda kuti kuurayawo zvaukandiita asi ari kubuda paari haisi amai ake ndokubva zvasvika munzeve dzevanhu vakafirwa then oroshiwiri bhinifo vakachiwemba geminikeani kuti baba venyu vari kumuka kapo izvo zvikurumana kuri kuita vanhu ava ndi baba vako vakatoruma mukadzi uyo vachiti ndiwakandidya wakandiuraya Ndoda kukurayawo. da kukuurayawo varidzi vehama yakafa kusanganisira vana vemufi kusanganisira mukadzi wemufi ndo vachiunza nyaya manje ende mukadzi uyo ari kutaura chiti makandiuraya mukandisa mudura menyu izvezvi handisi pasi ndiri mudura saka ndoda kukudyawo kana tichigara mudura tigara tese iwe unosarire panyika wakandiuraya mwana ari kudaro kuna mai vake asi achiita seke munhu akabudirwa nemunhu akafa 2018 so hama dzemunhu uyu manje akafa ndo dziri kuti tiri kuti takaviga munhu wedu ari pasi ari kunzi ari mudura racho ndeiro ava amai vakatoruma nezuva kunzi vakaruma nababa vedu vachibuda pamwana weipapo toita sei varipo rinogona kuti batsira kuti baba vedu kana vari mudura zvechokwadi zvibude pachena tikavananga direct tinogona kutosungwa nemutemo wenyika pamhosva Ivo semhuri pakashaya baba ava 2017-2018 yamuri kutaura nezvayo ichokwadi vakambofamba here kuti vanzwe kuti munhu uyu afa nei vainzwa zvakasiyana siyana asi shoko riri kutovaremereko zvinozvi ishoko rakaitika pamwana uyu nokuti mwana uyu vasati vafamba akatanga kutomanifesta vanhu vari parufu right iko zvinozvi adzoka zvakararuma mai akachiti ndiwakandiuraya apa ndigire mudura rako mwana uyu akura sei mukadzi akatori pamusha wake nemurume wake akatodzingwa pamba nemurume achonzi une zvaakuita nekuti atesenge munhu ari kumhanya pfungwa asi pakumhanya kwake pfungwa chinhu chaari kutaura chakazara chaasiri kukanganwa inyaya yekupfuuri
right. Mufi iye kana akutaura kana akubudirwa mukadzi uyu ari kutaura achiti kudini? Ari kuti ndini nengini munhu wakafa uyu Kanyemba achitaura, Bhonzo. ndini Kanyemba Bhonzo ari kubuda ndirika achibva ruma mai vake zvikanzi ndakuruma iwe ndoda kukuwadza wakandikuri kuti ufe sezvawakandiita inini haungandigarisi mudura mako. Kubva kumanifesta kwaakaita mufi asati avigwa, izvozvi mufi avigwa paone makore, zita riri kuramba richitaura ndiro rimwe chete. Zita rimwe chete iroro. Zita rakataura kuti ndini nengi ndabuda panapa. Ndiro zita ari kutaura zvakare kuti iko zvinozvi ndakukuruma because nguva yesei wakandigarisa mudura. Ndoda kuti ugofawo sezvawakandiita. Yes. Amai vakarumwa vakura sei? Vatori nemhuri, atori muchemberi. Atori muchemberi. Ivo baba vakashaya vari kumanifesta kuburikidza pamukadzi uyu vanga vakura sei? Munhu angatokura zvakatori nemhuri yake zvinoita pamwe tikanga kuti atori munhu aifanira kunge akatoguma hake kana kuti angomirira kurarama senzira yaMwari. Ya, pakaipa. Vedare, muri kunzwa chiri kubva kuheadlines rusape. Saka vehukama ndivo vaunza nyaya iyi. Toita sei? Tonanga here vanhu. Kuti konyaya yamuri kutaura nezvekumba kwedu iyi yakamira sei? Tikavananga isi mhosva here. Vakambosvika kuvakuru venharaunda. Ndizvo vari kubvunza kuti titangire papi. Okay, rega tinzwe vedare ndosaka vateereri manyama vari ti 0713938538 0713938538